Kweduno madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzozuva rogumi nonhatu mwedzi uno wandira. Tikutanda ipapa nozuro chabangu noabiache wari kunzi wanosvika 34 pabodzipo woCCC wakaenda kumusangano ngoripo ZANU-PF wakanzi ndo paramende asi uri kuitirwa kupurazi kwamunangarwa kuPrickup. Ipapa wese wanga wari kutoimba haiwa 2030 hehe mhanduwe wese wakapfekedzwa makopisi mhanduwe anga akatonyoriwa kutoti resolution yokutanda pachibvumirano chokutanda chakaitirwa noZANU-PF kuti tisvike ku2030 nawamunangaro ndipo unotoona kutoti zvese zvainyepiwa zviya kuti hey inini ndinoteedzera bumbiro romutemo hey inini ndiri munhu womutemo palibe haiziva zvaaita pakaita kunyangariwa. Chabangu apuwa mukana wokureketa akabva atotanda kutoti tikuda kutoingidzira makore wanhu kana wari kufarira zvamuri kuita zviri bendama ndiwe tinondokuingidzirai mokona kusenza. Ana Jacob Mudenda wakaitawo sowanhu vanodenda ronzero mhanduwe zvakaita kuoma wakagotanda kuimbawo iyo 2030 kuti ninge palibe ari kuziva kuti chii chaitika kumberiko. Ipapa kuri kureketiwa kuti kwai wana MP woCCC wagopuwa zviuru 5 pamunhu mubodzi munondoziva kana maitokozani kupe aiwa waikupira mubhegi imomo ndo mainenge ichitodiwa chaimo. Rekai tione kuti zvichapera mushechere kana kuti zvinenge zvakanangepi. Ipapa opokare wanhu wari kutoratidza kutoti zviri kuvarwadza. Job Zikari agoburika akati wakomana goregai kutamba nemweya yevanhu muchiita kudandi nekutoti wanhu wakaenda kuPrickup wari kuningisika pachena kutoti wanhu wakange wandoisiwa wachinzi wanyepere kubata wanhu kuusu kuti wanhu mapato wari kupikisa hurumende iwo wari wanhu wari pabodzipo nohurumende yacho kuno heno mabuja rekai tirambe takazviringa kuti zvichaperera papi. Tinenge tiri kunyepai kuti zviri kutekaira sei. Hopo reching'ono agotanda ipapa kuita kunge munhu akutaika nzero kureketa kuno agoreketa kuti kwaichamisa ndiye akakonzeresa kuti wanhu waripo kusanganisira Chabangu wasimuke agototi wanhu wakaita sana Maikupe wakaisiwa naChamisa Chamisa akati biti ngarige kugopinda agodidi kuno wanhu wanoziva chokwadi chaicho nozvaimboreketa musure waribe kumusiya akadani kuita kumukwekweredza mhanduwe zviya zvekutoti unonyatsa kuona kuti watsanowa waakuperehwa waakuita nanga nowafana wanoimba zimudhanzo unobva waita kuona idi kuti paribe chizvino apo. Kunorekai tione kuti Chamisa iyu kana aribe chimwe chaareketa hopo iro achaita sei nokuti anoramba kakundoreketa Chamisa pese peno kutsvaga kuti wanhu warekete nezvacheheno. Rekai tigoramba takariga hedu. Mutongi mukuru uri kumaraba agoti izvezvi wakomana takutoda kuti tiite zvinhu zviri nani paavhura iro gore rozvomutemo judicial year pachirungu. Tinenge takaringa hedu kuti zvinenge zvitekera sei tichizokunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvareketeka kuti zviri kunyatsa kudini. Wamwe wanhu watoramba wari kuseka ipapa kuti riri kumaraba ngachichinjeka nokutoti ari kuda kuti wanhu waimbe newanhu womutemo sei iye agoita ndiyo kutanda kuparadza bumbiro romutemo kurivhiringidza kurichora mhanduwe zvokutoti wanhu vari kusaya kuti kohoko. Ipapa opokare nyaya yekuti asvitsa makore 43 achindoripo basi rwii kuchinja ime pakanyangariwa apo pakanyangariwa. Kuguta roBulawayo kuri kufungidziwa kuti kwai wanhu vari kuisiwa masora pokare wachitenga mabhatiri orisiamu aye kwai ndo vari kukonzeresa mwoto iri kundoramba ichitopfutsa pano nepano. Paribe ari kuziva kuti chokwadi chere asi kana chiri chokwadi kureketa kuti wari kuisawo ndo wari kutadza wari kusiya zviribe kuita zvisvinu zvinoita kuti zvizova zvaputika. Heno rekai tigozviona kuti zvichapera mushecheremi. Kanzuru yoBeitbridge paipapa iri kutendiwa nehurumende yeSouth Africa
nokutoti ndo wari kuyamura zambuko roBait Bridge kuBait Bridge muSouth Africa mo kwai wari kutoayamura nokutoti kwanga kwakaita kunyangariwa waribe mvura kanzu roBait Bridge ichibva yawa pamvura kuti waite tusvinu ndipo unoona kuti wakomana isu zvedu zvakaita kuoma kwedu kunyika kunenge kuribe mvura asi yokupa wabi yedu ava tinenge tinayo ndipo unoona kuti pano zvimwe zvinenge zviripo kana iwo wakuruwo wakomana vanotadza kufungawo kuti dai tatanda tapawo kwedu idi heno mabuja rekai tigoona hedu kuti zvicharamba zvakadandochereka kana kuti zvichachinja. Kuno zvinhu zviri kunzi zviri kuuya kuZimbabwe zvabatiwa nemapurisa muSouth Africa zviri zvinhu zvinoizvo mari inoita zviuru 500,000 rands pachirungu. Pakaita kunyangariwa kwai vanhu vangu vatoita kunhadzirisa chaiko zvatopinda zvapo pazambuko vanhu vayambuka kanomuizi nazvo wachindosvika kudari mapurisa akati svikai tipe ino rererere ipapo manje ndopapanetsa kuno rekai tione kuti zvichapera sei asi paribe chizvino zvinova zvatokunangisai pachena kutoti heno mabuja kuti zvichapera sei. Wamwe vanhu vane mapepa oZEP kuSouth Africa vari kureketayo kuti kwai takapfikiwa homwe dzedu dzomari kumabhengi heno kuti chokwadi cherei nokutoti gurukota rakati zvireke kugoitika tichangaramba takaringa kuti ndizvo cherei kana kuti pane zvimwe zvinenge zvichiitika. KuSouth Africa pokare wamwe wokwedu vari kufara kureketa kuno kuti kwai wakomana takabvumiwa wapwere wedu wakanzi wagopinde muzvikoro kunyange waribe mapepa anokudii wakanzi kwainga warika kugonyimiwa nzvimbo apa iwo ana Herman Mashaba ari kuita kuzhamura kushama ngai chaiko ikureketa achiita wakomana zvisvinu baizvi ngavaburike munyika ngawadidi akutsvaka sarudzo dziri kuuya gore rino yakutsvaka zvokureketa kuti azikane kuti ariko rekai tigoramba hedu tichiona kuti zvinopera sei. Raila Odinga nyasi anga arimo ari kuita katombo kanyai nawo munangarwa wachiona nazvawo ari kutsvaka kuti agoitiwe ndiye AU chair daita AU commission chair mabuja unobva waona kuti mari inochitema kuti aende kozororawo newabi ache achiita kureketa nokunyora mabhuku aidi ari kuramba achindoda chete kuita zvekuti munhu unosayawo nguva yekuitawo munhu kwaye munhu mubodzi wakandogara hako idi zvakaita kuoma chaiko. Kwaina John mushaya wanhu isusu taano mari iri kuita 533 $533 million pachirungu yakabata kutsigira Ziggy ipapa ari kureketa kudari Ziggy paribe ari kuziva kuti Ziggy roraka riripi mari yakasoburitsa iya kare nanyasi paribe kana unobva waona kuti dzinenge dzikurekera kusenza zvisvino heno mhandu asi apa dai wachinja maitiro dai wapachinja maitiro. TSL yawadziwa fani kwai wakuru hurumende wanoringana zvokutengesiwa kumakambani wagoramba kuti itenge zvikamu 50 noribodzi zvoNampak zvawangowada kuisa mamiliyoni 25. Rekai tigoona kuti wachazviita sei penowane zvimwe zvawachaita ticharamba takaringa. Toringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno komisheni yazondo yogoringa kupambiwa konyika muSouth Africa wagoburika wakati takanyepa kuti kwai wasoriwo hurumende wagosaya kuboya kuno zvinhu zvawo zviri zvomabhiriyoni mapfumbamwe taida wonyora kuti mamiliyoni mapfumbamwe pana chiripo ipapa rekai tigoona. Bvunzo dzakanyoriwa dzomatiriki yogorera pfuura dzaburika zvakaburika imomo. Nyika yaSouth Africa yanzi yaita wapwere wakaita zvikamu 87% pachirungu wapasa tikuti makorokoto. KuStilfontein kwanhadzirwa kaKG Manduwe
kokuti wakachulisire pasi kuti kaende kotora vanhu vari pasi wachibenhuka kuuya pamusoro. Rekai tigoona kuti wachabvumira chere, nokutoti ipapo wanzi wari kutsvaka kuti woita sei. Kuno rekai tirambe takazviringa hedu. Kwaiwo anotekedza sarudzo dzokuzambia wakazokanzura basa ravanga wapa kukambani yakabatana naWikinere iya Rainform kuti ipirinde ndiyo mapepa osarudzo. Wazopa kambani yokuUAE mhanduwe aidi unobva waona kuti pano nyaya yapo. Tikufara kuti kambani yoRainform yabisiwa ipapo nokutoti paizoita kuchowa kuvanhu. Apa izvezvi kuMozambique kuchakanyangariwa mhanduwe. Vanhu vari kuramba wakandosimba wachiita zvokuratidzira zvakareketika naye Mondlane achireketa kuti waivanoratidzirai kubva nyasi kusvikira musi wechitatu muchindoratidzira basi tozokunyepai kuti toita sei pamberipa. Hino rekai tirambe takazviona kuti zvinoenda nokupi. Kukinya kwaipapa wari kufara kuti anoita zvokupikisa hurumende Maria Tsehai hatseiwa akaburika mhanduwe. Tikuramba tichitenda anga akapambiwa zvisiri pamutemo zviya. Hino kuti wakamuita sei, rekai tigoramba takaringa hedu, asi zvinoramba zvindohwadza kana zvichiitika zvakadando. Tiri ipapo mabuja, isu tadi pfama kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.